tadzoka zvakare pano paChibanda Media pamwe chete nepaSaint TV. Tatirega iti mhanye because vanhu vakawanda nguva vakubvunza mugroup kuti how far update madays akukwana. Mudara muri sei? Ndimushe chief makadini mambo. Aiwa tinofara. Aiwa ndinotenda nokuramba muchirangarira kudzoka. Anditika iri sei weekend ine? Ndiyoyi tiri pano takangotasa denga. Anditika. Asi tiri vapenyu takachengetwa. Anditika. Ungu. Right, chekutanga regai tange nekutenda kune vese zvavo vakaita sei vakadonata nevachazodonata nevari kutodonata. Anditika. Ungu. Saka vanhu vandituma vakati ndiuye kuzounzwa imimi ndimunozivana nemunhu ari kubata homwe yedu kuti atipe update kuti homwe yedu so far yapa mari uye zvakare kwasara madays mangani. Ndinotenda baba Chief Chibanda. Makadi zvenyu muri eZimbabwe, makadi henyu vana mukoma, vana sisi vangu, vana vazukuru, mose makadi pasi rose. Mangwanani masikati manheru. Ndinoramba ndichingotenda misi nenguva. Kutenda kwangu hakugume, ndoramba ndichikutendai nebasa guru ramuri kuita. Nezuro takamboya tichiti pasara 6,000. Hamuna kumira kuisa pfuma dzenyu. Tatambira mari shoko randiri kutambira, tatambira mari neta 671.50 cents kutaura kwandiri kuita kunoko. Zvoreva kuti iyoyo 600 iyoyo ndiyo yatiri kubvisa mu 6,000 toona kuti tasara ne 5.4 ndo difference yasara yatiri kuda kuti mazuva edu ndiwo anenge aita shanji mamhanyira ari kuita. Mazuva edu kwasara matatu. Kwasara mazuva matatu. Ungu. Saka pamazuva matatu avo ndopatiri kutarisira kuti tiwane isusu mari inoita iyo 5,000 something. 5,400 ndo yasara takave tiri specific 5,400 nokuti tawana 600 iko zvinezvi yabatwa ya $600. Alright, tinotenda zvikuru sani vese vakaita sei vakadonata. Muri eZimbabwe kune vari kuonera video ine vari paFacebook, share the video. Kune vari kuonera vari paYouTube, share the video. Kana makashare video iri rinochasvika kune vanhu vakawanda kuti tuite sei tiwane help nokukasika. WhatsApp group iripo. Kana unoda kupinda muWhatsApp group tinokusendera link wopinda muWhatsApp group. Ndofunga muWhatsApp group tine vanhu vanodarika isusu 700. Andizvozvo. Nemari yatiri kuda isusu kana mumwe munhu akangoita $10 kana kuti wakabvisa yaunayo, kana ukabvisa $, kana ukabvisa 50, kana ukabvisa 100, kana ukabvisa 1,000. Ndofunga mari ino inoita sei inokwana nekukasika. Kune wakabvisa kudhara kudzanzi dzokororo ine simba. Andizvozvo. Kana muchinge mangowana pamawana ramba inoita sei muchibvisa. Ndofunga nezuro mukuziva nezuro kuno kwakanaya. Ameno mudhara kusaidi kwenyu ini ndogara kuCremboni. Ameno kusaidi kwenyu kwakanaya here? Ano mvura yanezuro yakanaya. Yakanaya. Asi tinongorarama neraki nenyasha idzodzo tinoramba tichirarama. Tirimo zvichokwadi. Mvura yakanaya chaizvo nezuro. Handimuri kuchinzwa kuti mudhara akanayiwa nezuro. Saka taakutokumbirawo kwamuri hama dzadiwa. Taakutochema, taakutokumbirawo kwamuri, tagwadama, tapfugama. Ndofunga kwatabva ndokwakure. Mari yangodiwa hama dzangu yave mari shoma nekuwanda kwatakaita. Ndofunga paFacebook pana patiri kuma more than 800,000. Takangobvisa even 50 cents pamunhu, even $1 pamunhu. Mari inenge yakawanda. PaYouTube futi zvakare takawanda, we are over 100,000. Takangobvisa even $1 pamunhu. Zvinotibatsira. Anditika. Tikutochema kwamuri hama dzangu dzadiwa, tikutochema, tikutokumbirawo nemweya une rudo. Tasaione madays amazuva asara akusara mazuva mashomanana. Only 3 days. Saka tapota hama dzadiwa. Tiri kumbira rubatsiro. Madetails ekuisa mari ndiyawo ari pascreen. Zita rinobuda ipapapo rakanzi Eni Betson. Ndopamunoisa ipapapo Eco Cash, ingave kana Word Remit kana N transfer yamuda kuita sei yamuda kuisa nayo mari. Then kune mukuru pane nhamba dzemukuru dzatishaisa ipapo panongoiswa mukuru chete.
dzakanzi Annie Betson but dzimwewo namba dzasiyana nedzimwe idzo. Ndofunga ndo zvatiri kukumbira kwamuri. Nhasi handina kuuya, nhasi ndauya ndega. Sekuru havapo, vambofambawo, pane zvavamisawo. But pavidhiyo inotevera ndinovimba kuti tichange tiri tese tina sekuru. Mudhara, mashoko enyu ekupedzisira kune vese vari kukuona iko zvezvi. Hameno ndiye kuti kudii? Handina kuhwandisa makumbo angu. Vazhinji vaibvunza kuti Mudhara gumbo rakaita sei, Mudhara gumbo rakaita sei. Iyo ibirthmark. Nhasi handina kuhwandisa, asi nekuda kwewedha nezviri kuitika tangoti titaure takahwanda, takagara pasi. Anyway, ndinoramba ndichingokutendai kuti aiwa muri kundiitira zvakanaka, muri kundigonera. Mwari vakuropafadzei, Mwari vawedzere pose pamunenge makamura. Chokwadi ndechekuti patava taakunosvika mazuva edu amashoma, pfuma yasara ya5,400. Ndinoramba ndichikutendai kwose kwose kwamuri. Mwari vakuitirei zvakanaka. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ngatisanganewo pachikamu chinotevera.